Kucelebrate independence, ZANU PF ya decide kunosangana kwanembudzia uku kwakavakwa magrandstand na minister vakapinda vachine moto asi hazvina kufamba mushe nekuti zvese zvakabva zvangowira pasi kuratidza kuti zvazvisina kuitwa nemazvikokota uye road dzacho guys patomboita kuti mota chayo yanga kasenga chicken slice yekunopa masapota yatombonyura hedzo mota dzadzichikonewa kufamba mumadhaka aiwa gokwe yazviita ndokuvaratidza kuti bondo guys zvatiye tichitaura zviya kuti road dzinaumira mushe hezvino ndiyo happy 45 years tichiri kufamba mumadhaka guys abude mu road muri kuona mota za stuck guys musabude mu road ava ndi peace ya musabude mu road ipa mota dzisabude mu road ngadzifambire pakati pe road pakashata vazhinji vazvibvunza kuti kuchimoyo ndozvakafirwa nevazhinji here izvi 45 years kukonewawo kuisa road oraiti tati chiziva kuti tiri kuenda kwanembudziya kode tangogadzira karoad faster yekungoti zvingoita sekunge tiri kushanda nesimba. Yes, we are concentrating kugadzira mbudzi roundabout patiko uku kumaruwa ke kuziva kuti ndo kune stronghold yeZANU PF zvazvichaita kuti zvive nani guys. Ukangoziva kuti ndoko wakabata ukangogadzira nzira pane kuti mota dziri kuenda kunocelebrate dzinyure zvakadai aiwa unotozoona kuti vanhu vasvika nekushinga yanga yatongova sacrifice asi kufara chaiko kuti hanzi tiri kucelebrate aiwa handizvo. Vanhu vazomira kalaini paya vosundirana chicken slice guys munoona kuti upenyu hwakaoma muZimbabwe kuti vanhu vasundane kuti vangowana mapisi mairi enyama ehuku. Guys independence yacho haizodi kudaro kuti vashoma ndo vanoafuta kudya zvinonaka veruzhinji vanozviona kamwe aiwa chavangwanga uriko ari kuratidza kuti atogaina weight nemachainawo sevanhu vari kuharvesta panyaya dzinenge dzima minerals idzi aiwa vanga variko vachiratidza mufaro wakakura. Dei zvaibvira kuti zimu 1 president vasafamba nehelicopter vachinda gokwe dei vasitakawo mumadhaka vanzwisisa kuti the common people are suffering maybe zvaizova nani. But anyway guys, as what we usually do as Africans, we cushion the president. Sometimes tinovasvora varume ava asi havatozivi zviri kuitika. They are airlifted from one place to another vosvika voita rally vodzokera vari muhelicopter. Imimi ndi munozofamba muri mumadhaka as long as imimi mawana mari muhomwe dzenyu. Zvakaoma guys, ndo zviri paindependence. Tirongoti happy 45 years Zimbabwe. Amenoti 45 years dzekuita sei, but chatinoziva ndechekuti 2030 tsepete.